tisati tapinda munyaya yedu iyi ndoda kungokuyeuchidzai kuti let's pray for our children vari kuma-boarding schools. Vamwe vese vachitofunga kuti maticha epachikoro but vasaziva kuti vanhu ava vane some spiritual powers dzavanoita from the dark world vachiuya kuzoita mumadhomu evana. Ladies and gentlemen, ngatipindei munyaya iyi tinyatsonzwa kuti chii chakaitika, zvakafamba sei. Kana first time yako pano, subscribe shamwari, subscribe handika ngatisvike pa 10,000 apo. Toda tisvike pa 10,000 subscribers hamumbondirasisa guys. Ngatiwandirei ku YouTube handika ngatinyazopinda munyaya yedu tinyatsonzwa kuti seifamba. Ndepe mkoma Slick Magabi. I like your show very much. Ndine nyaya yangu yakatika ndiri mwana ndiri ku boarding school. I think ranga riri gore ra 2011 kanti 2012 achete ranga riri kuti ranga riri gore ripi asi ndaive ku A level. Inini A level yangu O level yangu handina kuitira pachikoro apa asi ndakaitira kupi kune chimwe chikoro. Saka apa pachikoro apa ndanangoya zvechi zvokuita A level. Saka ndaive nemupatya wangu tiri vaviri ndopatauya pachikoro apa then nevamwewo vana vamwe vanenge vakadzidza ipapo nevamwewo. Saka zvakaitika musi uyu ndezvekuti takabva kunoverenga kuchikoro. Izvezvo kuverenga munomati machi mastudies eusiku. Taipedza study ndofunga na 8:30 tobva tafamba tichienda kuhostel. Handi munoziva kuti chikoro chataiva chainzi Ngezi, Mondoro Ngezi. Saka taiti kana takatarisa kwatainorara kumashure kwacho taiona gomo remanhizi chikapakapa. Mahostels atairara paive nerimwe hostel remaform 1 I think rainzi Manhizi. Zvaiitika pagomo iri handizoti vamwe vese vaizviona here asi isu patakasvika takangosvika tichinzwa kuti gomo iri rinobvuta usiku asi makuseni mukamuka panenge pasina chakatsva. What was funny was pazasi pe building riya randati rainzi Manhizi rairara maform 1 raimukawo rakatsva kudai pasi paro raimuka ichitaridza kuti pane munhu adi apisa mapepa ndobva utsi waenda nemadziro kudai. Saka ndakangosvikawo ndikati inyaya. I'm not new kunyaya spiritual activity kubva kufamily yandinobva kubva kungo experience a life generally semwana wemuZimbabwe. I'm not new to nyaya spirituality, so I just thought kuti dzingori nyaya. Saka takati tichifamba ndobva tatoona gomo riya richipfuta, not knowing kuti vanhu vangani vakariona gomo riya richipfuta asi kuti ini pandakariona gomo riya richipfuta ndakanzwa muviri wangu wese kuti zvezvokuti kunge ndafambwa nechunhu, kunzwa chando cheche chinopinda munyama cheche chekuti unotombodedera like. Handina mbozvitora serious. Tasvika kuhostel tasvika tarara takamirira saka taiti tisati tarara taiwacha hembe dzaunga ukapfeka musi iwoyo. Saka taiwacha mashirts, masocks kazhinji kacho. Sketi yaive yegreen saka yange isingawachwe every time. Taingowacha zvinhu zvewhite especially pakati pevhiki. Saka taipanana machance, kwakusina mvura, kwainetsa mvura manguva yacho. Taipanana chance yekuwacha. Anenge aine juti rekuchera mvura yekuwacha musi iwoyo ndiye anotanga kuwacha sheti yake, mashirts nemasocks. Owacha sheti 1 nepewa nemasocks tichitendera. Tairara muhostel iroro tiri 6 tichitendera. Saka ndakati ndiri pechi 5 saka ndakamirira vamwe vawachi ndobva ndati areka nditorara pamubhedha. Ndobva ndatosvika ndobva ndarara pamubhedha. Taitoona vanhu vese vachiita zvavanga vachiita, ari kuimba, ari kubva kunogeza, ari kuita sei, vanhu ari kuita zvakawanda muhostel. Unoziva kuti kana muri kuboarding school vanhu havangosviki nekutopinda mumagumbezi nekutorara, vari kutaura nyaya, vari kudya, vari kuita sei. Ndagara pamubhedha paya ndobva ndangoti areka ndikuisa musoro wangu pasi 2 minutes ndakamirira vamwe. Ndobva ndatoti kune sister yangu kana wapedza kuwacha wondipa. Saka jana rake rakakwana rekuwacha ini ndisandabatwa nehope. Asi zvakaitika ndezvokuti pakapinda mhepo ndobva ndaita sekuti ndarara. Asi mukurara umu ndichiri kuona vanhu vese nezvavanga vachiita. Handaigona kutaura, handina kugona kana kuscreama, handagona nguva yese yandaidedza
ndaitwa ngesekuti ndine madzikirira but ndikuzva kuti ndandakamuka nekuti handina kuzvezvokutsumwaira zvezvokuti ndiri kudhoza asi vanhu vanga vari murume imomo vaiti ndandakarara. Inini ndiri kuziva kuti nguva yacho iyoyo handina kurara. Zvinhu zvese zvakaitika izvi ndiri aware of what's happening. Vanhu vese vakawacha, takatarisa. Ndobva sister yangu atanga kuwacha, ndopakapinda mhepo iyaya. Papinda mhepo iyaya ndakadeedzera kune sister yangu ndikati, ona vanhu vari kupinda, uya undisimudze pandakagara. Hana zvaakanzwa. Ndikadeedzera zita rake, uya undimutse, ona vanhu vari kupinda. Zvakaitika panguva iyoyo ndezvokuti vanhu vaipinda aive murume nemukadzi. Mukadzi anga ari mutsvuku, ari mupfupi, achiratidza kuti ane new hairstyle. Akapfeka mapijama eblue, aive eblue ese. Blue yacho iri light ya sky blue. Murume waanga ainaye akanga akapfeka mapijama futi, but aive mapijama dark blue, iye yatinoti navy, inenge yakuda kunoenda kublack like. Vakapinda vari 2. Zvisineiwo ndisati ndarara, umwe musikana wandandakweretesa mari masikati acho achinditi mama wangu anozotumira mari later ndodaenda kuhospital. Saka akazotora mari iyaya. Ndobva anditi Sophie ndadzoka nemari. Saka paakadzoka nemari zvinhu zviye zvazvatanga, ndobva aisa mari mupoketi. Vanhu vese vachitoona kuti aisa mari mupoketi mublazer. Saka vanhu vari mukadzi uya nemurume uya vapinda. Murume uya akasvika ndokubva amira kumusoro kwangu, pamusoro pangu chaipo apa kuseri kwangu aive netrunk. Saka akasvika akamira patrunk achiridza muridzo. Mukadzi wacho ndiye akafamba akandipfuura pambedha pandandakarara, ndokubva aenda kupilo kwangu. Pamusoro pepilo ndopaigara mahenga emablazer. Ndobva asvika ndokubva atora mari iyaya. Akatora $15, ndobva asiya $5. Musikana uya wandati akanga akwereta mari, anga akwereta iri $20 yakabatana. Asi paakadzorera, akadzorera iri 10 nema5 maviri. Saka adzorera akadaro, mukadzi uya paakapinda akasvika akatora 15 ndobva asiya 5. Ndobva vazobuda. Vaive nesong yavaimba, asi song ndicharangarira song yavaimba vanhu ivavo. Saka pavakabuda vachienda, asi mabudira vakaita zvezvokuita sekuti vane munhu wavaona anga akamira kuseri kwangu. Saka panguva yavakaenda, mukadzi wacho akati sekuru vake vauya, because sekuru vangu vakanga vakashaya ndichiri mwana kuma 2003. Pangoti sekuru vacho vauya, asi song iya yakaramba ichidi zvokuti yakanditorera nguva kuti ibude musoro mangu song iyoyo. Saka pavakabuda vachienda, simhepo riya ndobva rangoti richibuda richienda. Saka ini ndakapepuka ndichiscreama zvokuti vanhu vese vakanditi wakakwana here chii. Ndobva ndati saka imimi zvandati chafa makatarisa zvikanzi kufa nei. Ndikati pane munhu apinda munomu, mukadzi nemurume vanhu 2 vapinda munomu vasvika vakatora mari mublazer. Ndikatomuti musikana tarisa mublazer umu handiwaisa $20, amusisina $20 masara $5. Ende akaisa vanhu vese varimo, ina ndambobata mari ndandakagarara pamubhedha. Zvinoti hapana mumwe munhu akauya ipapo akatora mari within those minutes. Saka paakadai achinotora mari, zvesho akaona $5, $15 iyaya munhu wese akatsvaga $15 iyoyo akabhedhenura pese. Ndikati ndingori $20 because visiting yange yasara about 2 weeks. Saka mari munemusisina semastudents. Ndikati handina panamboisa marini. Ende tairara pasaidi nepasaidi nemusikana yezvokuti kana dai yanga yakadonha yaidonhera kusaidi kwake kana yaidonhera kusaidi kwangu, but takaishaya mari iyoyo. Pakati chii chaitika, ndikati mune mukadzi nemurume wapinda munomu vasvika vakatora $15 apa wakabuda. Ndikadescribe vanhu vacho, ndikadescribe vanhu iwe uri kudescribe madam Nyingika iwe nemurume wavo, ndozvavakaita. It's just that iwe unenge waona younger version yavo, but zvauri kuexplain ndiri madam Nyingi. Saka inini because ndandiri munyukama ndandisingazive maticha ekumalower form, like form 1 to form 4, indandiri kuform 5 neform 6. Saka ndengoziva maticha angu 3 vedivinity, vehistory neveshona, ndoveke vandaiziva panguva yacho iyoyo. Saka vamwe vese kuzoti kuhigh school kunzi kusekondary kune maticha naningi ndasingazive. Saka
patya wangu pakuzobvunza ndikanoti ndozvaitika chichi. Mazuva iwayo mama vaiti kana tichienda kuchikoro vaititengera sote magodo yekungogara nayo. Ndobva mutuni wangu ati enda unogeza nemvura ine sote. Ndofunga ndozvakandiponesa because manheru acho iwayo handina kurara. Ndaiti ndikarara kudai ndongovaona zvei zvasangana nokuti unenge uri mwana unenge uchidi unenge wakutya zvokuti usiku ndakatorara, vanhu vakatorara light riri on zvatisingasimboiti. Ndikatorara netwin sister yangu pamubhedha one, zvimabhedhi zvaizvazvo zvimasingle bed, but takatozvibatanidza kuti tirare tese because ndaitya madness. Saka mazuva achakateera after that ndakatanga kunzwa musoro, ndakurohwa nemusoro zvokuti ndaita sekuti unoona nyika yese ichispina iwe wakamira kutonge munhu akadhakwa. Kanti time yaya before you iya unenge uri tipsy yaya ndo musoro wandainzwa wokuti waindibata wofamba uchinzwa kuti ndikubatwa nemusoro. Handiziti chii chakaitika. Ndobva ndaenda kumba, asi kuti maendera ndakaita kumba akasina nyaya yefees because fees yanga yakabhadharwa. Handina kurwara asi something happened zvokuti ndakaenda kumba. Kana nhasi I don't know kuti why weekend iyoyo ndakabva ndaenda kumba. Hapana zomboita kana 4-5 days ndobva ndatonzi uya kumba. Ndobva ndaenda kumba, ndakaenda ndega, mupatya wangu haana kuenda. Ndaenda ndakakwira ndobva ndanoburukira umbare, mama bva vanotambira umbare. Ndaenda kumba, tari kufamba tiri kumba, mama mazuva ndo mazuva akatanga kuitawo zvepostori kanti vakazvinzwa iri kuti nezvakaitika. Dhedhi vanguwo vairota, dhedhi vangu vagara vanorota hope. Saka ndofunga ndo vakazodedza kuti ndidzoke kumba. Pandakadzoka kumba zvakanzi waingofana kudonha ungonoti zi uri kumba. Tafamba taenda kuvechivanhu, baba vangu vainoita zvechivanhu. Tasvika kuchivanhu ndikazonzi unotofana kugezeswa wodi. Pachitozotarwa nyaya kuti vana ava yezveshuwa vanhu vekuchikoro kwenyu, vadzidzisi vepachikoro pamunodzidza. Asi kuti chazoita kuti uzoonawo kuti zvinhu zvirikuitika inyaya yekuti mhepo dzekumusha kwenyu ndo dzinoda kuti uone zvinhu zvinenge zvichiisika. Asi kuti uchiri mwana mudiki hausati wasimba zvinokukuvadzisa. Ndosvika wakurwara. Ndakarwara, ndakasvika kumba ikoko zvezvokuti hanzi unozoti echivanhu handiti nekuti ndiri mukristu. Unenge usati warwara. Zvokuti hanzi ndinonamata nezita raJesu. Unenge usati warwara. Ndasingarari musoro uchiti ukandibata kudai ndaita sekuti simaticha vasadaro hatina ukama nemi, but ndouya kuzvikoro uko please. Vanhu vanoroya, ndatenda zvangu. To date vanhu ivavo ndikavaona ndinovaziva, ndikasangana navo chiringodanza ndasangana ndinovaziva because mafaces avo ari musoro mangu. I can see them, vanhu vacho zvinhu zviro zvichiitika as if. And unoziva kuti problem yanga iripo ndeyekuti inini wacho kana ndichirota hope dzine meaning handidziroti ndakarara. Munoziva time iya yekuti pakati pekubatwa nehope nepaunenge wakamuka, that time iya yekuti unenge uchitaka kudhoza but you are still aware ezvinhu ndonguva dzinouya zvinhu zvakadaro zvokunyanzoona kuti munomba mapinda zvinhu munochikoro. Zvokuti ndakatozongopedza form 6 ipapo zvokutotiwo ndaranga kuti handina mari yekuti mutransfer because kutransfer ndasingatransfer ndiri 1 taitransfer tiri 2 ende baba vangu zvokuti tidzidze mumalocation vanga vasingadi. Taigara kugeto saka baba vangu life yemugeto havana mbobvira vada kuti tiirarame. So the only way yekuescape geto yange iri kuenda kuboarding school. Zvakaoma muzvikoromo. Ndakarwara kudzoka kuchikoro uchigeza nebute kuti ugonorara. Asi tochokwadi rakatondibatsira because asi ndambosangana nechinhu. Alright, ndazokura ndakasangana nezvimwe zvinhu zviri traumatizing spiritually, but nzera iroro nekuchikoro kwandandiri pakazotanga kuzoitika drama pachikoro ipapo kusvika tanopedza form 6. Yemwe musikana akazouya futi second term, musikana aibuda nepadhora akakiwa, maimuona asimo, but kudzoka kwake aidzoka dhora racho rakakiwa because tailokerwa dhoo kuti vanhu vasabude because paive nesystem yekuti vanhu vasikana vaizobuda usinosangana nevakomana. Saka madhoo aive nemalokerwo aiitwa, kwete zvokuti mukatsva mugozogona kubuda. Aive nemalokerwo aiitwa ekuti kana once wabuda hauna way yekupinda usina kuvhurirwa nemunhu apinda. But iye airara asimo, taitodzima malaitsi kusvika pakudzima malaitsi nekutorara, iye asimo but aidzoka aidzoka mukarimo kuza kuti ndiana amuvhurira
hapana. Saka kana ndakamboexperiensa zvinhu mondoro manhizi panonzi pamondoro ngezi kutaurirwa dzinenge dzichita sekuti inyamba asi zvakaoma kurarama life yakadaro, especially uri mwana hauna zvaunomboziva, unochenjedzwa uri mwana mudiki kuti vanhu vakaipa. mawana ndakambouya neimwe nyaya yamukoma vanhu vaitsanangura futi same issue nyaya dzekuma boarding schools, but yavo vaizotsanangura vachitaura kuti ivo vakajoiniswa satanism vari kuboarding school. A lot of things are happening kuma boarding schools vabereki vasikuziva, but chatokoda ngokukurudzira chekuti guys ngatisarelaxei kana vana vari kuzvikoro, and the only thing that we can be able to do is to pray for them, kukumbira Mwari ava protect, nekuti kwavanosangana uko kune zvinhu zvakasiyana siyana, kune vanhu from different backgrounds, kozoti iwo maticha futi atichatitaura aya vanenge vari muzvimwe secret cults zvavo, vanhu vanonge vari pamission. Zvakaoma. This is Slick Media TV, pamazima Untold Stories. Kana une nyaya yako yaunoda kushare nemhuri yeZimbabwe, saka unotibata pa 0777 448 050 0777 448 050. Until next time, go Shasa.